Fresh. Kudzamba nguwa iwezo. Kudzamba kwa zidingo. Atuni time. Shopawe. Yeah. Fire shut away. Shut up. Ndaraunda bombs vakamboshanya kunyanza dzamsaka vangambe nochechi. Yes, atunaka watosvika tese takagara. But imufana ngokula down mutaurira vangunyarara. Tinyarareka. Aiwa. Listen, ndingatoba mupanga. Wapa waipitisa aizozati chazoda kudai so waipitisa ubati. Zvangoitikira but inoatomitisa ubati wakumitira kuchipati. Kasira ngati ndatimsete noise tatise mpati ndandakangomwa wabva zvangoitika. Asori serious ere. Mbira ikakuta noise ka. Masmera ere kwa kwezi. Masmera yedu. Ehode pamosmera semba. Tozvako kandi matingadini kwako kuona bata kuti zviite. Taura. Mudzani ko. Jamudza fuzi miremoni. Apa background ndongedzera background toshuka zvona pekugara. Ndinokurengedzera. Saka ndira mbedu matomonyatisi. Une musheti. Basa rekupinda nemauti kakamzira riri pasira. Basa rekupfura nepayati pamwe handisifariri. Tamudza. Notyisa vanhu. Nhasi kuchechi kwako chikomborera chaizvo amaindinga nhasi kwa. Yes. Maklaiza kwema physics akuya kunoka ndingesina. Iteka zvima physics zenyuka padzika kumukutira mbai. Naiwe silangu. Tuchitoti makadi zvepano ndima varidzwe kwamba kandi mimi hadisuko tisuta vashanyika pano. Tochitoti makadi zvepano. Koyo ngwara kuita ungamba vairu namatirwa kwakanaka. Naiwe vasikana. Takagara makadiyo. Naiwe silangu. Chi. Varora vangu? Vakadzi vani vangu? Vakadzi vangu nini? Andipana vandepedu. Penyu iwewe nani? Kana uchiti ndepedu, penyu iwewe nani? Ndepedu kaba, pana vandepedu kana. Ana makatepe, mampepe makati ndepedu kapepe. Pendudza nditenge panditi mwana. Unowangu ndepedu. Saka kwekuti unotuta mhara patsetsetse uko uchiuya nadzo panapa. Chinyatsotitsana munhaiwe atiruziwa maitambudza uruzizwa zvinotaurwa nemwana wako. Uya nemabasa. Ndakakuudza nenyaya dzekuti mwana uyu ndakakuudza kuti ngaaende kuchechi mwana uyu anenge atori nedhimubatirwa madhimu andadhilivheridzera sho. Ndosaka wanga uchiramba kuenda kuchechi wanga uchiziva kuti une zorudosa rauchita akwanditi? Vatongouya. Kuuya vachibva kuti vangangouya kunyuka ere? Kabvepi? Vabaumba wavo. Vatongoya saka. Vachitsvagei? Saka iwe uri kuti waenda kunotora musikana ukanotora zvomusikana kuuya nawo panapa kuti ande kumba kuti ndini baba veko ndindatone musha. Saka iwe uri kuda kuedza kuti uri kuda kuedza kurwara ere? Aiwa baba vati tapateta kutoremesa nyaya. Ndanichita nekuti muno tine 2 marooms bedroom muno. So mimi nenye makamboenjoya bhozi. Makanyanya enjoya nguva yakareba. Andisada chiti mimi mumborarana muno kana pamasofa. Then inini nemadzimai amutomboenjoya tiri mubedroom. Kwaini ndorara. Iwe mumire unorara mashamwari wako umboraro. Umboende ikoko. Saka iwewe uruda kuedza kuti inini naamai vako totama mubedroom redu
andoruzizwa mai torara muno torara pasi iwewe nemadzimai ako nemuri yako morara mubedroom ndizvo kuedza kutaura ndizo baba uyu akuenda kunorara kwana Tsurudzeni alright aiwa ndazvinzwisisa nyaya yacho handimbazvinzwisisawo aiwa ndanzwisisa nyaya yacho ko ndo mwana mukomana wedu wetinaika ndo unotoda kutochengetedza iwe zvotakuita mai ndezvekuti ndandoda kuti ndione kufonera baba munini wekwatobwava kuti ndivaudze kuti kunokukwani kwane varora saka nekuti ndo vanogona kuzotomhanyira nyaya dzai saka zvendakuita ndizvoti iwewe chimhanya unotsvaga airtime wonditsvagira airtime apo pagudo wouya nayo ndione tijuse foni mai vako ava vane mabhanduru yawe WhatsApp anongotaurwa ya hino unongoziva bamunini wekwatobwa havana vane dzedu dzidzi dzinokuma dzidzi kushanda munoshanda muchichengeta mhuri hako huku kumedza chakata kutembe mukuroka aiwa no chimhanya hako mwanangu tinozivana turora ndetwangutu wazviwaniraka chimhanya uye mwanangu we nhai maine muchiri kuite muchiri munwe rumu yenyu munembe makavaka pano Wana kuotora DJ tushuta mavida quality manyama kabra zvizi zve free ya starlight ya tiri kupenya se sunshine starlight jima pancha kukanda ma punchline uyaone ya drama time izvi zviri kupisa se summer time jipa starlight creativity tiri kupenya se sunshine starlight creative mode media